yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai nemufaro pano paSly Media TV patinokuunzirai zvirongwa zvakasiyana siyana. Pakati pezvirongwa zvatinokuunzirai pane chirongwa chanetsa chaSekuru Mashongera avo vatakaona pano paSly Media TV panyaya yatekeshera pasi rose yatingati pachirungu yaenda viral yekuti vanhu vari kungobvunza kuti ah, ichokwadi here chiri kuitika ichi, kana kuti madrama aya, kana kuti pane zviri kuvamheno zvavanhu zvavari kuda kutiitira zviri zvekunyepa. Aiwa ka, nhasi uno tatiregai tidzoke kwaSekuru Mashongera kuti tinzwe kuti zvakambofamba sei kuti tizosvika panyaya yamadzibaba Joshua vakabatwa vachiita cheupombwe nemudzimai wemunhu. Tiri kudare ravo vari kuSunway City, ndokwavanoshandira. Tida kudzoka zvekare kuti mamwe mabasa avanoita mabasa api uye vakatangira kupi vachienda kupi. Ini zita ndinonzi Mukoma Sly kana kuti Simbi Yebasa. Regai tinzwe, tichingamidze Sekuru Mashongera muchirongwa. Asekuru, makadiko asekuru? Kanjani vazukuru vangu? Tiise maoko. Aiwa, simbai zenyu vazukuru vangu. Aiwa, tinotenda. Vazukuru venyu vazokuzivai sekuru kuburikidza nebasa ramakabata apa rekubata munhu wekereke. Ko iye munhu uya, regai nditange nekungoti, ko iye munhu uya uya anozviti iye muprofita uye anotungamira sangano, ko sei asina kuzviona kuti paari kupinda apa ezvinezvi pashata? Ya, zvazvinoita Taurai makatarisa inini sekuru. Zvinoita vazukuru ndezvekuti kunonamata vanhu vazhinji uku vamwe havana kutsvaga ngoni kuti ngoni dzaiti kudii pakuuya kwezita remutumwa kwavari. Havana kuwana ngoni dzakazara. Vamwe vakangowanawo kuruzivo kuburikidza nekunamata, voenda kumasuo kuya. Vaenda kumasuo, vanozviti vatungamiriri vemasangano, asi vanenge vasiri vatungamiriri nekuti vanenge vachishandisa repanyama risiri rekwamusika vanhu. Ndiyo nhau inokonzeresa kuti kunyange pakanzi paitika chaitika, haagoni kunge achichiona nekuti iye anenge asina mwenje. Ndosaka muzukuru wangu akashaya meso ekugona kuona kuti aiwa, ndine zvichandishanyira zuva ranhasi. Akakoniwa nokunozvishaya nekuti paari panenge pasina mwenje, muzukuru. Saka zviri kutoreva ka kuti vanhu vazhinji vari kurasiswa vachifungidzira kuti munhu watinaye anonzwa denga, ipo pasina. Ya, ndiro dambudziko raakutiwira pakurarama kwevazukuru vangu vakawanda vari kumativi mane edzinyika idzi. Vanotaurirwa mazwi enyama asiri mazwi emhepo kana kuti asiri mazwi emweya, nekuti vanhu vakadaro vamwe vacho vanenge vachitorina kana ngoni dzacho, hakuna chavanenge vachikwanisa kunge vachiona, asi vanoshandisa njere dzavo kuti vawane kuti vangakwanise sei kuwana cheuviri kuti vakwanise kurarama. Saka azukuru ava vanozongoudzwa kunzi aiwa, mweya wati zvakati, mweya wati zvakati, mweya wati zvakati, ngatiitei zvakati, asi hakuna chinobuda, muzukuru. Anga munhu ari kutaura ari panyama. Munhu anenge achitaura saka ari panyama, nekuti iye ndiyo nzira yaakawana nayo yekuti anogona kuzvishavira iye. Saka anotora nzira iyoyo yekuishandisa kuvazukuru vachinzi mweya wati zvakati, asi mweya usina kudaro. Saka vana veungano ava kana kuti vesowe kana kuti vechechi vangazive sei kuti munhu uyu uyu hapana mweya? Zvimwe zvavangatarisira kuti vasati vasvika patakasvika isusu vazviongorore vega kuti apa hapana kunamata apa? Zvimwe zvinonetsa kuti vagone kuzviziva nokuti vanenge vakatotangirwa kare, muzukuru wangu. Vanenge vakatangirwa kare pachinamato. Panenge pari pachinamato ndopavakatangirwa kare. Vamwe ndokuwanawo ndimi dzavakanga vachitaura nadzo, mumwe weti ndini Joshua, mumwe weti ndini Mozisi. Indimi dzinenge dzichitaurwa. Saka ukakawana munhu anorizivo rekuziva ndimi idzodzo, anova mutungamiriri wevanhu. Vanhu havagoni kuona uyanga hwake hwaanenge achiita kana mukati mesangano kana kuti izwi apa hapana. Saka variko vazhinji vakadaro vazukuru. Iye zvino ndo vatowanda vanhu vakadaro. Afunga pano nhasi kuti ada kunoita sowe rake ukunasi, anenge achitonzi ndiye muprofita ipapo, ndiye madzibaba ipapo. Saka zvinonetsa kuti vanhu vagone kuziva kuti zvinofamba sei, nokuti zvinhu izvi zvinotangira pamavambo. Tinotenda. Vakavamba vaye ndo vanongoramba vakatungamirira vanhu. Vanhu vanotungamirirwa nemazwi ake uyo, asi ari mazwi anenge asina kunaka, asi asiri mazwi amusika vanhu. Vantu vazoona. Ndisekuru Mashongera vari kutitsanangurira kuti aiwa, pamunoenda kuchinamato uku havasi vese vanenge vachitungamirira vanenge vaine izwi rinobva kuna Musikavanhu, kana kuti vanonzwa kuti Musikavanhu ari kutaura, kuti havasi vese maprofita, havasi vese vanhu vanozviti vanoona asi ivo vasingaoni, asi vachishandisa njere nemaitiro ekukura pakunamata kuti vakatanga kare. Regai tidzokere kuna sekuru. Sekuru, vazukuru vazokuonai nhasi tasvika panyaya yekubata kwamakaita munhu aita cheupombwe nemudzimai wemunhu. Imimi tisati tasvika pabasa iri, rakatanga rini basa iri? Zvakanaka, muzukuru wangu. Rega ndikutsanangurire ugone kunzwisisa. Zisekuru rangu ini Mashongera ndo rakanga riine mudzimu warakanga uinaro, wakanga uchichengeta mhuri yekwedu isu kwaMashongera. Zino zisekuru rangu rakazoparura, raparura ini ndakanga ndisati ndabarwa. Pakuudzwa kwangu kana pakuziva kwangu nhoroondo, ndakanga ndisati ndabarwa ini, sekuru vakanga vaparara. Zvadaro kwandiri yakatanga kuya iri mhepo, yakatanga kuuya kwandiri yekuti kana ndakarara mukati memba inini ndaizowanika ndiri mukati mesango, ndo mandaigara imomo. Asi pandaigara musango umu ndaitsvagwa zvokutsvagwa, vanhu vogotambudzika kuti ari kupi, akaenda kupi, akaenda kupi, chikonzero mhaka nei. Pazvakatanga kuitika izvi, vabereki vangu ini vakanga vari vechitendero, vakanga vasingazvitambire nekuti havana kubvira vakambozviitawo fungawo pakurarama kwavo, saka vakanga vasingazvinzwisisi zvinhu izvozvo. Zvadaro ndiri musango umu ndairarama nechakata nehacha, ndodzandaidya. Ndaiona hacha dzakawanda mukati mesango, ndodzandairarama nadzo hacha idzodzo. Zvadaro ndakazowanikwa ini naChifere aibva kuDande, ndiye akazondiwana ndiri musango. Chifere isvikiro? Imhondoro. Imhondoro iyoyo, ndio yakauyawo mukati memusha wedu. Chifere tinomuwana kudunhu ripi? KuDande? Anowanika kuDande Chifere. Imimi makanga makakurira mudunhu ripi pamaizinge muchidya hacha nechakata? Ndakakurira mudunhu reGuruve, muzukuru wangu. Nechekupi, sekuru? KuGuruve ndinobva kunonzi kuShaya Bvudzi. Ehe, ndokunobva sekuru vako. Ndokwandairarama ndigere. Iye auya iri mhepo, akauya iri mhepo Chivhere uyu, ndokupinda mukati memusha wedu, ndokuridza ngoma dzakaridzwa imomo, iye ndokubuda mumusha umo achipinda musango. Ndiye akauya kuzonditora pandaigara mukati mesango riye. Ndopandakapinda mumusha inini, ndapinda musha, ndapinzwa naChivhere mumusha umu, ndokuitwa bira rakaitwa remusha. Raitwa bira remusha riye, homwe iye ndokugara pamutumbu unoyu. Yagara homwe, ndakatanga kuroteswa zvakare makwenzi akawanda, ndichitumwa ini chinzi enda pakati, enda utore gwenzi iri, rinoshanda zvakati, enda utore gwenzi iri, rinoshanda zvakati. Zvakapatanga zvichindinetsawo ini, ndichimborwisana nazvo, asi ndaizongoenda ndinotora makwenzi aye, ndichiuya nawo, ndichitopa vanhu, vanhu vachitobatsirika. Ndopakagara homwe. Makanga maane makore mangani pakazoitwa mutambo uyu? Ndakanga ndaane 7 years dzekuberekwa, muzukuru. Ndakanga ndichiri mupwere chaiye mudiki. Panguva iyoyo, 7 years, vamwe ndipo vanenge vaakutanga kuenda kuchikoro. Zvadaro tinozonzwa vazhinji vachizoti pamwe havazokwanisa kuenda kuchikoro nekuda kwokuti svikiro rinenge richiuya, rinenge richiri mudzimu unenge uchitaura kuti ini handidi zvekuti munhu aende kumangerengere. Imimi zvanga zvakamira sei? Inini handina kuzoenda kufundo, kuti ndinoita fundo handina. Ndakangoramba ndaakuchengeta imba yeumwe, ndo zvatakanga ndaakungorarama nazvo kudzamara kusvikawo zvazosvika pasasvika pano nhasi. Kufunda handina kufunda, muzukuru wangu. Makafunda zvenyika dzimu izvozvi? Takafunda zvechivanhu izvozvi, muzukuru wangu, zvatakakura tichingoonawo zvichiitwa. Shuruko iro dzimu ragarawo pandiri, rapoterawo pano. Mudzimu wauya, watambirwa, Chivhere aita mutambo uyu, matorwa kubva musango, mapinda maamumusha. Vabereki vakazoti chii mushure mekunge Chivhere auya? Vabereki vangu havana kukwanisa kuuya pakaitwa mutambo uyu, havana kuuya. Mutambo uyu wakanga wakatungamirirwa nambuya vanova baba vakabereka, vanova amai vakabereka baba wangu ini, ndo vakanga varipo, nerimwe zisekuru redu rainzi Muketiwa, ndo rimwe rakanga riripo futi zvakare, nevamwewo vakatipoteredza mudunhu redu vaiona zvinhu zvaiitika, vamwe vairwarirwa. Ndichimutswa ini kunzi enda pakati, enda uite zvakati, enda uite zvakati, vanhu ivavo vachisunungurwa. Ndo vanhu vakabatsira kuti mutambo iwoyo ugone kuitwa zvakanaka. Kubva ipapo Chifere akazosiya andivakira zumba ini ndokunditsvagira nzvimbo yangu yandaigara, asi ndabuda mukati memusha ndakanga ndakusagara mukati memusha iwoyo, ndakanga ndakugarawo kune rimwe rutivi, asi ndichigara hangu ndiri muzumba rangu randakasiirwa naChivhere. Ngatitarisei zvinezvi, tinoona kuti machivhere auya, mutambo waitwa, nhumbi dzinoshongedzwa e, mudzimu kana uchisvika makazotengerwa nani? Makanga muchiri mudiki, mari hapana, chii chakazoitika? Nhumbi dzakabva muvanhu vemudunhu medu, ndo vakagadzira machira akatsvagiwa nevazukuru vayo kuti sekuru vakwanise kunge vachishonga. Asi pakushonga kwandakatanga kuitwa nhumbi idzi dzisati ndadzipiwa inini, ndakatanga kupiwa nhumbi dzakanga dzasiyiwa natateguru wangu ini. Ndo nhumbi dzandakatanga kunge ndichigamuchidzwa, dzichibva dzazoitirwa chivanhu zvokunzi aiwa, idzidzi haafaniri kunge achidziseenzesa kaawanewo dzake dzaanotanga nadzo, ndokuitirwa chivanhu dziye, ndokutorwa tsvimbo dziye, ndokuenda kwaChivhere kuDande, ndokwadzakaenda ikoko, ndokutsvagirwa dzimwe, ndokutanga kuchishandisawo dzimwewo dzanguwo dzandakazenge ndakushandisa nanhasi uno. Idzi dzakasiyiwa natateguru, tateguru vakaparara muchiri musati mazvarwa imi, handiti? Ndisati ndazvarwa ini. Saka dzakanga dziri kupi nguva yese iyi? Tinoziva mumamisha munodyiwa zvinhu nemuchenje, dzakanga dziri kupi, dzakagariswa pai? Dzakanga dzakasiyiwa kune vamwe sekuru vakanga vasiyiwa sekuru pakuparara kwasekuru, ndiye akanga ari mukuru mukati memusha, asi iye akazenge apararawo panguva yangu ini. Dzaingogarawo nemunin'ina wakewo, ndiye aigara nenhumbi idzodzo dzichinzi nhumbi dzemusha. Kudzamara dzawana homwe, munhu anenge abudirwa nehomwe yasekuru iyeye ndiye achapiwa nhumbi idzodzo. Tinotenda. Ndokudziwana kwandakadziita, asi dzanga dzasakara, dzaa dzakare, dzanga dzasisina chimiro chaidzo chokuti dzishongewe. Tichitarisa panhumbi dzakanga dziripo izvi, munorangarira kuti pakanga paine chii nechii zvakasiyiwa nasekuru vakaenda? Ndinorangarira, muzukuru wangu. Pakanga paine jira rimwe chete dema nejira rimwe chete rine mavara mavara eshumbaya rakanga riripo futi zvakare ipapo, netsvimbo dzavo mbiri dzenyami nyami dzakangawo dziripo, nenhekwe yavo yandinayo mukati medare rangumu yakanga iripo ipapo. Nhekwe iyoyo ndakaipiwa iyoyo, ndinayo pano. Ndo zvinhu zvakanga zviripo chete, muzukuru wangu. Aiwa, tinotenda. Ngatichitarisai munhu wekutanga kuti abatsirwa, zvakatanga sei, nani? Zvakaitika, muzukuru, kwakaita munhu akabva kuDande uku, akanga ari mwana musikana. Mwana musikana uyu airasa ropa, muzukuru, asina nguva yaaimira kubuda ropa, achirasa ropa riye rizosvika panguva yekushata raakutonhuhwa. Zvakaitika ndezvekudai, muzukuru wangu, ini ndakamutswa ini kwakuita mamba kuedza, so ndamutswa paye ndokupinda munzira ndakashonga kushonga kwangu, ndokupinda zvangu munzira, ndokunopinda mukati penzvimbo yeDande, asi ndakaita mazuva 3 ndichifamba kuti ndisvikeko. Ndokusvika pamusha pandakasvikira ine, ndopakanga paine mwana iyeye akanga akadaro, asi iwo havana kundiudza kuti chii chiri kuitika pamusha pavo. Ndakasvika, ndakataura naye, ndakamupa gwenzi randanga ndanzi nditakure pakuudzwa kwandaitwa. Ndakatambura, muzukuru wangu, nenhau iyi pakuuya kuhomwe iyi, nekuti ndaifamba nzira dzakasiyana siyana, ndaienda kunopinda nzvimbo dzakaoma, ndaienda kunorarama ndigere mukati memapako, tirimo imomo ndinenge ndichinzi enda uite zvakati, enda unozadzikidza zvakati, enda uite zvakati, enda uite zvakati. Ndaifamba munzvimbo dzese dzakadaro, muzukuru wangu. Musikana uyu apuhwa gwenzi riya riya, abva audzwa mashandisiro. Musikana, zvakaitika, tasvika pamusha apa, musikana uyu, musikana ndakataura naye, ndikataura navabereki vake vakanga varipo pamusha, ndakavaudza zviri kuitika pamusha pavo. Ndikati inini ndauya pano nenzira yekuti ndisunungure mwana wandaona pano ari kutambudzika pano. Vakandigamuchira pamusha paye. Ndakatora makwenzi angu, ndakabika bota randanga ndanzi ndibike ini, ndikamubikira musikana uya, ndakamupa, akadya poriji iroro, adya bota iroro. Shure kwemazuva 2 vakataura kuti zvinhu zviya sekuru hazvichaita, nekuti vakazenge vazoteera kwandanga ndaenda ina. Asi kwandanga ndaenda, ndanga ndaenda kumasoka, kunonzi kumasoka, asi iri miri yeDande futi zvakare iyoyo. Ndokwakazonditeera ndava nekuti ikoko ndanga ndadeedzwawo navamwe mambo akanga ari ikoko. Apa ndakanga ndichiri mudiki, ndandati samukewo samuke, zvanga zvava zvishomawo, ndandati kurirei. Ndokuenda nevatungamiriri vaititungamirirawo vataizivisa kuti zvapano, nekuti ndine mwana wangu wandaifamba naye, ndiye anenge achitaurira vamwe kuti iye zvino taapakati, iye zvino zviri kudai, iye zvino taenda kwakadai. Ndokuenda kumusha kuya, ndokwakazoteera vabereki vemusikana uyu vauya naye kuti sekuru, mwana uye zvaaiita aiwa asisina chaakukwanisa kunge achiita futi zvakare, zvakapera. Takakurukura mutambo wedu, takaita zvakaitwa, takazodzokera mukati memusha wavo zvakare, takaita bira tiri mukati memusha iwoyo. Ipapo ndopakatanga kuita sekuru mabasa akawanda manje. Tinotenda. Mbiri yakabva yatanga kufamba. Rakabva ratamba manje, kutanga kuchifamba manje. Zvinhu zvakufamba, vari kuuya vachirwara, vane matambudziko, ndakanga ndaakusangana navo ndichivabatsira. Zvikada chinokonzeresa kuti munhu azotevera kasingaperi, zvakawanda zvinenge zvaitika pane mwanasikana uyuyu. Chii chakanga chaitika muupenyu hwake chaizoita kuti Pane mwanasikana uyu, akanga achifambidzana nemurume wemunhu waaifambidzana naye. Zvino mukadzi wemurume uyu akaenda kunotsvagawo mishonga yake yaakanotsvaga, ndokugadzira murume. Murume ndekusangana nemwana uyu. Vasangana, mwana akabatirawo mhiko yakanga yagadzirwa uku, ndokuchitanga kuchurasa ropa riya richisina magumo, achisina kumira. Inhau yehuroyi, muzukuru, inotoitwa ipapai kuzoona munhu akunzi akurasa ropa rakawanda, asi asingatenderwe kunge achirasa ropa rakawanda panguva isiriyo. Uroyi hunenge huchitoitika ihwo huye, muzukuru wangu. Zvimwewo zvinokonzereswawo nokurara uchishandiswa nguva dzeusiku nezvikwambo, kuitwa mudzimai kana kuitwa murume uchishandiswa pabonde apapa, zvinokonzera futi matambudziko akaita seiwayo kuti vazukuru vatange kusangana nawo. Muzukuru rume womumwe anopedzisira akungorasa urume paasingafaniri kunge achirasa urume. Anongoona bhurukwa rake kana ratoita zvimwe zvinhu zvisirizvo, zvinokonzereswa futi zvakare nekurarwa nezveusiku. Saka kana kudai kwanga kuine mumwe munhu akateerera, anopfuudza mazuva ake, kana kuti murume ari kusangana nedambudziko rakadai, zviri kureva kuti muri kungotaura chete here zvinoitika muvanhu, asi imimi mune zvamunoita here kana munhu achizenge asangana nedambudziko iroro kuti ari kurarwa nezvikwambo? Muzukuru akadaro, muzukuru wangu anotaura kuti sekuru, ndinorara ndichiita bonde nguva dzeusiku, ini pano ndinomubatsira, ndinopindura muko wananga akaitwa paari pano, ndinomurapa pano nemakwenzi andinomupa pano ekugeza, mamwe anenge ari ekudya, mamwe imhiko yekutoti zvisadzokoredzeke futi kuitika futi zvakare semaitikiro ano zvinenge zvichimboitawo. Kana ari mukadzi futi zvakare pano ndinerapa pano, muzukuru wangu, ndine makwenzi andinovapa vazukuru vangu vechidzimai ava kuti vagone kunge vachisunungurwa. Ndinopindura mhiko dzakadaro pano, muzukuru wangu. Tinotenda. Mamwe matambudziko anosangana nevanhu vechidzimai, vasikana vachiri kukura, kana kuti ivo vabve zera, vakaroorwa, vari mudzimba, amunobatsira ndeapi, tichiri panyaya yevanhukadzi? Kuvadzimai, kuvazukuru vangu, kunyanya kuvanasikana, kuvazhinji yakangofanana neyatiri kutaura yemuzukuru yekurara vachivatwa usiku iyi. Vanosangana nematambudziko iwayo kakawanda panguva dzeusiku. Mumwe anosangana nematambudziko echipfuva chake ichi choita sekunge chinovava, chipfuva chichivava ichi, asinganzwisi kuti chii chiri kuitika, uye mudumbu musvika nguva yekuti munorwadza, momonya, ronzi ijeko, ronzi chii izvozvozvo. Sekuru vanobatsira futi pano matambudziko akaita seiwayo. Sekuru vanorapa pano, vachirutsisa pano, vachigeza mudumbu mevazukuru vavo pano, matambudziko ayo achipera. Todzokera pane iyoyi yaita mbiri, yatekeshera, yave kuzivikanwa, yekuti murume, madzibaba aJoshua, vakanamira pamudzimai wemunhu wavakanga vachiita naye bonde kwenguva yakareba, murume wake asingazvizive, uye mukadzi wavo, madzibaba aJoshua, vasingazvizivewo zvekare. Izvozvi izvi, sekuru, vamwe vanenge vachiti zvamuri kuita imimi zvakashata, kuti munhu azonamira pane mukadzi wemunhu. Imbotangai nekupindura mashoko evanhu vari kuti sekuru vanoita zvakashata, kuti munhu ari kupomba nemukadzi wemumwe munhu anamire ipapo. Zvazvinoita, zukuru angu, ya, tingataura hedu mazwi akadaro kuti aiwa, sekuru vanenge vatadza, vanenge vaita chitema, asi nandione kuti chitema, zukuru angu, nekuti mudzimu Miviri yerume haifaniri kunge ichisangana, haikona? Kana kuti mudzimai haangakwanisi kuita varume vaviri, hazvingagoni izvozvo kuti zviitike. Mumwe munosangana nematambudziko mazhinji pakugara kwenyu chaipo, kana mukati memba vanhu vanenge vakusanzwanana nenyaya dzakaita sedzakadaro. Saka mumwe anoti, aiwa, ini regai hangu ndiende kuna Godobori, ini regai ndiende hangu kune vamusika vanhu vagonewo kundibatsirawo kuti ndizive zvinoitika pakurarama kwangu. Nokuti mumwe anotoita BP chaiyo achitofa, mumwe anotobatwa zvekutoti pana pamusha pacho haachatendera kunge achisvika. Zviriko futi izvo zvinoitika. Saka munhu anozoti, aiwa, inini regai nditsvagewo chinondibatsira, ndizowana rinondimirirawo mangwana kana kumadzitezvara angu. Ndo zvinoita vazukuru kuzopedzisira vazodzamara vasvika pano. Saka kana munhu auya saizvozvo izvi, imi munoita sei? Anosvikotaura dambudziko rake here, kana kuti anongosvikogara mudare, kana kuti imimi munotanga kungomutaurira kuti zvawafambira ndezvakati? Zvinofamba sei kana tauya Pano kudare muzukuru raSekuru wangu. Mashongera? Munhu kana achinge asvika pano padare pangu, ndepachipanda masango, pachipanda mazano. Chachipanda mazano. Naika muzukuru wangu, handina zvandinomubvunza ini. Muzukuru wangu anotaura nemhepo yekwake, haikona? Neyekwangu ini, tinosangana ipapo, tokurukurirana pano. Chinodiwa pano nasekuru pano ichokwadi, muzukuru wangu. Zvakafanana izvozvo zvokuti murume auya pano ada kugadzira mukadzi wake, ari kuda murukawo pano, sekuru vanoda chokwadi. Ndinokubvunza pano kuti iwe wakamboitawo sei, unombofambawo sei iwe, zvoti ndoisa roko uku kuiwewo wacho unombofambawo sei? Uri pachokwadi Uri here? Pachokwadi here, muzukuru? Izvi ndinozviitira kuti ndinokuvadzisa asina mhaka, muzukuru. Okay, alright. Haikona? Eh. Iwe ndichikusiya wakachena, ndokuti iwe wakachena, asi iwe nemafambiro ako anoitawo futi papi? Asina kunaka. Asina kunaka. Saka pano ndinoda chokwadi. Iye anotanga areura kuti, aiwa sekuru, neniwo ndinomboita ndichibuda, neniwo ndinomboita ndichibuda. Izvi ndinozviitira pamhiko dzangu. Imwe nguva ndinotadza kukusunungura pano, imwe nguva ndinononoka kusvika kwavanenge vagere vazukuru ava, mumwe anofirako. Saka pano tinoda chokwadi pano. Ndogadzira nhau dzangu pano. Pano ndinoda roko pano, ndo randinoshandisa sekuru ini pano, ndo randinokiya iroro. Ndogadzira makwenzi angu, ndomupa muzukuru, etakura enda nawo wega. Zvino kana anga achibata-bata murume, munozoita sei? Ataura chokwadi hake, ehe, asi iye anobva aregererwa ipapo here, kana kuti munozoita sei kana iye asinganingiriki? Zvandinoita, azukuru angu, kana murume achinge ataura chokwadi paye, ndinomusumisa kumudzimu yake kuti aizivise raafambira mukati medare rangu, kuti rizive, nekuti waanenge achisunga uyu handiwo rudzi rwake, handiwo ropa rake. Anenge ari mutorwa, ingozi yandinovaparira vazukuru ava. Saka iye kana achinge adaro, ndinopira mudzimu yake, ndoizivisa, iye ezivisa mudzimu yake nemudzimu yaMashongera, zvobatana, zvofambirana, tosimbisa dare rake muzukuru. Anobvumirwa kuuya kudare kwaSekuru Mashongera murume chete here? Nekuti apa patiri kuona murume uyu ndiye akauya kuti azobata madzibaba aJoshua vaine mudzimai wake. Ko mudzimai anogona kutanga kuuya here kuna Sekuru Mashongera kuti murume wangu ini handisi kumuona, mafambiro ake haana kunaka, kana kuti murume wangu akatorwa nemumwe mudzimai, ini ndangosara ndatoshirikadzi, murume ari mupenyu? Ya, kunoku muzukuru ndinogamuchira futi vakadzi, nekuti vanosangana nazvo vanhu vechidzimai ava. Matambudziko ari kwese kwese ari kubata murume, murume nemukadzi. Sekuru vanogadzira futi zvimwe chete izvozvo. Ndinopa roko rangu pano mudzimai, ndomuudza maishandisira anoita roko riya, kudzamarawo zvinhu zvake zvafamba, muzukuru wangu. Iyoyo ndo nzira chete, azukuru, inoita kuti zvinhu zvevazukuru vagare zvakanaka mukati medzimba umu. Kana akamboita zvaakamboita pano, nyangwe ari mukadzi pano, anotaura chokwadi pano, nekuti haarambi pano. Ndinenge ndazoona zvose. Saka ndinoda kuti atanga ataurawo chokwadi. Angopupurawo nemuromo wake. Kuti ini ndakambofambawo, ndakambodai, ini ndakambodai. Pano sekuru anotaura zvose izvozvo pano. Hapana chinonyenyeredzwa nasekuru padare iroro, muzukuru. Tinotenda. Sekuru anoita rakakwana. Aiwa, muri kuzvinzwirawo madzimai, kana ana baba vasiri kufamba zvakanaka mudzimba dzewanano idzi, sekuru varipo kuti vagadzirise nyaya iyi, vaise lock, central locking, vanozvigona izvozvo. Ngatidzokerei pane nyaya yemadzibaba aJoshua. Vazhinji vari kungoona e, muri kumasowe muchivasunungura chii yeah. Chakazoitika tabva isusu? Zvakanaka muzukuru wangu. Zuva riye mabva paye ndakazovauyisa kuno kudare, ndakati munhu wese ngaauye kuno kudare. Chandakavadaidzira kuti vauye kuno kudare yakanga iri nyaya yekuti zvandasunungura vaya hazvaireva kuti vaingoenda vakadaro. Matambudziko vaizosangana nawo vaamberi. Saka sekuru vanoti kana munhu achinge asungiwa paye anodzoka kudare kwasekuru. Sezvandakaita madzibaba uya nemuzukuru uya wokuya pano achichema uyu. Ndakadzoka navo pano mudare ndokupinda mudare. Ndokuchikurukura navo vazukuru tichivabvunza kuti zvakatanga sei iwewe ucharipa dare rangu pano nokuti wazviitira panzvimbo yamusika vanhu. Muzukuru uya madzibaba Joshua eh. Akashonongora dare rangu pano. Ndokutanga matara avo pano ndokuvagadzirisa vazukuru vaye kuti vaende vagare zvakanaka. Ndichibvunza kumurume uya nemukadzi akabatiwa ndakati iwewe uchaita sei uchibva pano iwe nekuti ndanzwa uchitaura uchida kuti iwewe uya akuenda kumusha kwake. Eh, akadaro eh. Akambotiraya kuedza kuedza kuita zvakawanda akapopota akaedza kutaura taura zvakawanda asi vakazosunga rimwe chete vakanzwisisana. Mukadzi akanzi iwe unofanira kundiripa ndakati haikona haungakwanisi kunge uchiripiwa iwe nemukadzi wako iwe ndida kuti mubude nerimwe chete mukati medare rangu pano sekuuya kwawakaita nokuti pawakauya ndakakubvunza zvose izvozvo kuti uchaita sei kana uchinge wamuona nokuti waida kuona zvikanzi aiwa sekuru makataura pai makati ai ndidi kuti muzoparadzana ende inini shuwa handidi kuti dzimba dzevazukuru vangu dziparare ivo vachinge vauya pano padare sekuru vanenge vakauya kuzobatsira chete zvadaro ndakataura namadzibaba Joshua akataura kuti acharipa mukomana uye nemombe dzake mbiri kuti vakwanise kuyanana nokuti vanhu ava vagarisane zvapedza kudaro ndakazochivashambidza manje madzibaba Joshua uye ndakamushambidza nemakwenzi ake pane ekumusunungura zvakare kuti vakadzokorodza angasangane netsaona futi zvakare pamwe chete nemuzukuru uye mukadzi uya ndokuvasunungura pano vanotoshambidzwa nemakwenzi kana vanga vachiita chiitiko chakaita seicho chiye. Ya uyo muzukuru uya madzibaba Joshua ndakabva ndamumisa zvekuenda kusowe. Ndikati aiwa chimbomira kana kutosiya zvachose zvako nokuti washora dare ramusika vanhu vanotungamirira wesu. Ndo mafambiro arikaita dare riye muzukuru wangu. Tinotenda. E, saka tiri kureva kuti mukomana uyu ane mudzimai wakaishinwa nababa Joshua vakadzokedzana vakadzokera kumba kwavo. E, paye vakazobuda uyu akabudawo nemudzimai wake uyu akabudawo nemudzimai wake ndo mafambiro avakaita asi vakabuda nguva dzakasiyana ndo zvakaitika paya. Saka vese vazukuru ava vakazoti aiwa sekuru da kuti mutisiro roko futi zvakare ndoda kuisawo murume wangu ndokugadzira pano futi zvakare ndokumutandisa kuti atakura aende. Vapi kwamadzibaba Joshua kana kuti kwamadzibaba Joshua eh, mudzimai wavo ndiye akazokumbirawo izvozvo. Ndakati sekuru aiwa tigadzirireiwo tesewo tiitewo izvozvo nekuti inini handiite izvozvo asi muzukuru wenyu angaramba achiramba achidzokorodza achiita matare wayo akadaro zvakare. Ivo madzibaba Joshua vakazvibvuma here zvekuti vaiswe roko? Havana kuzviramba akatigamuchira muzukuru wangu. Tinotenda. Akagamuchira. Akagamuchira. Mudzimai wababa Joshua tisati tasvika paroko apa akatiwo chii mashoko ake ekuchema makamboedza kumunyaradza kapasekuru paipai kubva kusango kwese uko misodzi yakaramba muzukuru yaza akaita handina kukwanisa kuzoita hurukuro naye pano nokuti akanga ari munhu akangoramba achichema asi akabva zuro pano. Akanga ari pano nezuro achiti sekuru ndauya shungu dzanga dzakanyanya kundibata sekuru titsanangurirewo kuti ndingaitawo sei ndokumutaurawo naye ndikataurawo naye mbuya ndokutaurawo futi naye aiwa ndokudzokedzana ndokuzodzokera zvake kumba kwake. Aiwa tinotenda nebasa ramuri kubata. Ndisekuru Mashongera vatiri kutaura navo tiri kuno kuSunway City vachititsanangurira zvizere e, nemabasa avanobata uyewo takanangana zvekare nebasa ravakabata riri kuonekwa pasi rose ratekeshera e, ramadzibaba Joshua vakabatwa vaine mudzimai wemunhu. E, sekuru takudzokera mudare renyu zvekare. Yeah. E, zvimwe zvamunoita ndezvipi? Kune pama muchitsanangura nyaya yevasikana vanoitwa bonde nezvikwambo. Kana munhu achiitwa bonde nezvikwambo imi mazvibata munoita sei? Zvakanaka muzukuru wangu. Kana vazukuru ava vachisangana vachiitwa bonde nezveusiku zviya zvokurara vachisheenzeswa Sekuru vanogadzira muzukuru nemakwenzi kupindura mhiko inenge yakaitwa pamunhu iyeye kuti anopota achirarwa irasa mbeu, achirarwa achirasa mbeu. Sekuru vanoshandisa makwenzi avanoshandisa, vanotemera nyora pano sekuru dzine makwenzi avo kuti izvozvo zvisaitike. Kana mumwe munhu akatouya achida kuita kana ane mubobobo wakaita sei kana unonetsa zvakaita sei, haukwanisi kushanda kune munhu anenge akaiswa nyora idzodzo paine matambudziko akaita seiwayo. Ndizvo zvinoita sekuru izvozvo. Zvizhinji zvezvikwambo izvi, sokunzwa kwandinoita neruzivo rushoma rwandiinarwo, zviri kuunzwa nehama dzekuti vamwe hauzvifungire. Sei hama dzichishandisa dzimwe hama? Ya, zvazvinoita muzukuru, mukuberekwa kwevanhu vakasiyana. Mumwewo anenge aine godo raainaro pakurarama neimba yemunin'ina wake kana neimba ndeyani, kuipirwa ruvengo runenge rwuri mumunhu. Mumwewo ane zvaanenge achiwanawo pamusoro pekunge achivata vanhu vechikadzi ava usiku. Zvakafanana nechii? Vamwe vanovata vachitora mbeu yacho inenge yesikarudzi ye veienda kuda kusimudzira mishonga yemabhizimisi, vamwe veienda kunogadzirawo njere dzavo dzevanhu kuti dzirasike. Mbeu yenhengo yesikarudzi yemunhu wechikadzi, muzukuru, inoshandiswa zvakawanda kumatambudziko akawanda. Inoshandiswa kupfuma yakawanda, inoshandiswa kugadzira munhu kuti arasike njere. Saka kureva kuti here kana munhu achitomborota ari mukadzi achiitwa bonde, kana kuti ari murume achiita bonde, kana kuti nemunhu waanoziva, kana kuti waanoziva, asi kuri kurota, ozofuma achizviona kuti ndozviri kuitika zvandiri tiri kubva tangotaura kuti hakuna chimwe chinhu chinokonzera izvozvo kunze kwezvikwambo here? Kazhinji muzukuru, vamwe vakafunda vai vanotaura zvavo zvavanotaura, asi ava vana mambara veusiku ava vanoshandisa ruzivo rwakambotaura rukunzi rokufunda riya, ndoro vanoshandisa. Saka mumwe anorera dambudziko riye riri achiti aiwa, pamwe ndo zvinofanira kuita munhu wechirume, pamwe mararamiro edu atinenge tichiita, asi aiwa, kwete. Kune zvinenge zvichitoitika nevanhu ivava vanobuda usiku ava vachituma zvinhu zvavo zvomuvata, zvorasa mbeu, ivo votora mbeu. Chavanoda pai imbeu. Mbeu ndo yavanoda, ruchiva. Akasvika paanochiva kana munhu waanoona waanosangana naye, kana mungava munzira chaiwo, vanoita zvinhu zvavo zvavanoita zvipi izvozvo, vachitora zvavanenge vachitora ipapa. Raa dambudziko kumuzukuru. Mumwe anorarama akumonyewa pasi peguvhu pese apa, mabhora anosvika nguva dzekuti anonozvimba. Matambudziko ese anokonzereswa nekuvatwa nezvikwambo, muzukuru wangu. Kana tichitarisa apa, maita mbiri nekuti vanhu vazviziva nekuda kwekuti pane zvivhitivhiti, asi kune mamwe mabasa amakambobata amunotoziva kuti iri dare rakanga rakaoma. Ndeapi mashoma acho amunorangarira ekuti makapinda mumusha mevanhu mukavasunungura pamatambudziko avakanga vachisangana nawo? Vazukuru vanoda kuziva. Ya, sekuru vanoita mabasa akakura pano. Sekuru vanoshandisa makwenzi akaipa, sekuru vanoshandisa mhiko dzakaipa. Sekuru vakaita basa ravakaita revazukuru vangu, handichataura hangu. Hatitaure mazita. Nekuti nhau yakatekeshera zvakanyanya. Vakanga vanetsekana neuroyi hwakanga hwanetsa pamusha. Uroyi uyu hwakanga hwakabatwa nababa vavo, baba nyakubereka mhuri iyi yakasvika pano padare pangu. Vamwe vairara vachinzwa kuimba mukati memba, vairara vamwe vachimutswa vasina machira. Pamusha paingoitika maminimini akanga asinganzwisisike. Chakasakisa kuti vazosvika pano kuparara kwemwana komana wemwana wemufi. Akaparara ari mwana mukomana mukuru, asi mafiro ake akaita akangofa achirasa ropa mukanwa nomumuno nekumashure uku, kuchirasa ropa raakanga achirasa. Ndokusvika kwavakaita kudare vachifambira kuti, "Sekuru, mungatibatsire here kuti chii chakaitika parufu rwemwana wangu?" Vakanga ari amai avo vakapinda mudare nevana vavo. Takaita matare, takaita matare, vakanzi nematare, "Pamusha penyu panoda kuti pasvikiwe, vazukuru." Shuwa, vazukuru vaya vakandisumudza, takaenda kunzvimbo iyoyo. Ndakanopinda mukati memusha wavo, ndakanoita basa rakanga ririmo, rakanga rakakura mukati memusha iwoyo. Mukati memusha iwoyo makanga muine hari dzakanga dzirimo, dzakanga dziri mbiri, asi hari idzi dzaivaima zvakanyanya, dzine maruva dzakanga dzinawo. Asi vanhu ava vakanga vasingazivi kuti pamusha pavanoraramira apa pane hari dziripo papi? Pamusha ipapo. Pamusha ipapo. Eh. Rimwe ruva, rimwe racho, rimwe ruva repiri ranga raakuratidza kusvava. Maruva akanga ari muhari imomo. Maruva akanga ari muhari. Uyu munhu uyu akanga ari munhu akanga aine mukurumbira mukuru, aizikanwa ari munhu mukuru chaiye. Aizikanwa. Aibata bata. Aibata bata uyu. Mukati menyika yedu kana kumatungamirirwo enyika idzi, akanga ari munhu mukuru chaizvo. Saka aive neupfumi hwakanga hwakakura, asi pakusvava kweruva iri nepakuparara kwemwana uyu, pfuma iyi yakatanga kuda kunoderera pasi. Zvinhu zvakanga zvaakungoparara. Chikonzero chekuti ruva iri rakanga raita sei? Rakanga rasvava. Rasvava. Ndokuparadza hari dziya. Aparadza hari dziya, kwakabva kwaitawo mwanasikana wepamusha ipapo. Mwanasikana wepamusha apa uyu akabva aita semunhu apoterwa. Asi apoterwa payapa, akabuda iri mhepo yakananga kuguva kwakanga kwakaradzikirwa baba wake. Tasvika kuguva kuya, akasvika paya ndokugara pai, agara paguva pai, achiuchira, achiuchira, isu ndokuteera ndokusvika pai, ndokumutora ndokudzokera naye kumba. Izvozvozvo zvakaitirwa kunzi panga paine nyoka yakanga iripo pamusha apa. Saka uyu yakatobva iri mhepo, nokuti aitomboshandiswa senyoka, achidonha akarara pasi, aifamba kunge nyoka, achizvongonyoka kunge nyoka. Saka akaenda kuguva nokuti ndokwayaigara kuguva kupi? Kwaigara kuguva ikoko. Tasvika kuguva kuye, takangocherawo parinda paye, bva tatora zvatakatora, chibva tanosvika pamusha paye. Tanosvika pamusha paye, ndakaita yekudaidza muzukuru wangu. Nyoka iyo. Nyoka iyoyo yainzi Chamunorwa, nyoka iyoyo. Ndo rakanga riri zita futi remuzukuru wangu. Takaita yekudaidza, ikanobudawo mumba yaya. Yakabuda yaichengeterwa midziyo yezvekushandisa shandisa, zvimasimbi simbi, ndoma yakanobuda imomo. Yabuda imomo, yakaenda yakanoita hata pamberi pemwana musikana anga amboenda kumakuva kuya, ndokuita hana, ndokuita hata. Hata ipapo. Ipapo pamberi pake, nokuti anga akagara akada kutiza. Ndakati, "Aiwa muzukuru, gara ako pasi." Achibva agara paye muzukuru uye. Iyo ichibva yanyamuka futi zvakare, bva yatanga kutenderera mukati memba makanga muine vanhu muyamo, ndokutanga kuita matare nevazukuru vangu. Iye ichitenderera ichiita matare nevazukuru vangu kuzodzamara taiparadza, nokuti pane zvaidiwa kuti mhepo iye igone ichidzokera kwayange yakabva. Ndeimwe yenyaya dzamakabata idzi. Dzimwe dzenyaya dzandakabata dzakanyanya kunetsa zvikuru. Mushure memavhiki apfuura aya, sekuru vakaita rimwe dare futi zvakare revazukuru vaida go back to sender. Vakasvikawo kudare vazukuru vangu, vakati, "Sekuru, aiwa, tanetswa mukati memusha wedu, muri kungofiwa, tauyawo semhuri takabatana." Chokutanga sekuru vanobvunza mubvunzo kuti, "Ndoita here vazukuru kana kuti kwete?" Nekuti rekwangu rinoita ipapo ipapo, muzukuru wangu. Sekuru havaite dare rekunzi mazuva 3 kana kuti mavhiki anoteera kana kuti svondo iro kana kuti mwedzi yakati. Aiwa, sekuru mashongera vanoita ipapo ipapo. Ipapo Muzukuru ipapo. wangu. Vazukuru vauya kudare, takaita zvatakaita, vakateedzera zvakatatu vatsvage. Aiwa, vakatsvaga sekuru, hondo kuhondo, miseve kumiseve, ndokuita go back to sender yavo. Vasati vasvika kumba, azukuru vangu ava havana kumbochaya chingerengere. Ndakaona azukuru vangu akundedza sekuru, akuti, "Azukuru vaya vabva pano vadzoka, sekuru." Zvakanzi, "Sekuru, kumusha kwasviba." Ndakati, "Kwaitikei kwazukuru?" Zvakanzi, "Aiwa, baba wedu hanzi atisiya." Ndakati, "Zvakanaka azukuru vangu, imi chibvai pano, handikudei pano, ndichazokudai pano kana muchinge maviga ropa renyu." Sekuru vanoita ipapo ipapo. Mhiko yasekuru iyoyo inebata zuva rimwe chete, vazukuru vangu. Ndobva zvandinoita sekuru ini. Ndeupi munhu anokwanisa kuuya kuzoitirwa go back to sender, sekuru? Zvazvinoita, muzukuru wangu, kazhinji zhinji ndinenge ndichida kuziva kuti nyaya yakatangira papi, uye muri vemhuri here, uye muri vepamwe chete here. Chandisingagamuchire pano, mukadzi anouya kudare kwangu achiti da kuita go back to sender, kana yekuitira murume, kana yekuitira anga ari ani womumhuri make, iye ari mwanasikana anenge auya kudare. Sekuru havaita izvozvo. Sekuru vanotungamidza baba wemusha pamberi. Munhu wechirume. Munhu wechirume. Sekuru voita mhiko dzavo. Kune vamwe vanenge vachiti, "Aiwana baba wedu havabvume kufamba matare echivanhu." Ndinongoti, "Uyai zvenyu azukuru." Sekuru vanoziva dzimwe nzira dzavo dzavanoshandisa papi ipapo. Sekuru kugadzira mhiko yavo, sekuru havabatise ropa. Sekuru havape mhiko yavanotakura kuenda kunayo kumba kwako. Havape muko iwoyo sekuru. Sekuru nhau dzavo dzose dzinoperera padare. Vazukuru vangu vecheneswa padare. Kana kuchinge kwafiwa, vazukuru vanodzoka kudare kwasekuru, vanouya kuzocheneswa nokunogezwa maoko kuti kusawane rinotapukira kana kuruoko rwavo. Ndoo zvinoita sekuru izvozvo muzukuru. Kune vamwe vanhu vandosangana navo ndinorangarira ndakanga ndiri muchadenga umu ndakasangana nemumwe munhu atori mundege achibva kunyika iri kunze kwenyika uko achiti ari kufambira nyaya yekuti pamuviri hapasi kubata. Ehe, zvakanaka muzukuru wangu. Sekuru vanogadzira matambudziko akadaro muzukuru wangu. Zvimwe zvazvinoita zvakafanana dai vamwe vanosungwa zvibereko muzukuru, kusungwa mbereko asi iye akanga munhu kana kuti akambozvibara yozotadza kana kubara futi zvakare. Vanoshereketa ava vanosunga mbereko yemunhu wechidzimai. Zvandambotaura paya ndichiti aiwa hukadzi huya uyu hwevazukuru huya uyu hunoshandiswa mabasa akawanda. Hunoitiswa zvakawanda maererano nenyaya dzeuroyi idzodzidzi kune vanobuda usiku ava. Saka paye panonzi munhu ashaiwa mbereko, aiwa vazukuru vangu, sekuru vanobatsira matambudziko iwayo, sekuru vanogadzira pano, sekuru vanopindura mukwa iwoyo, sekuru vanouchika padare pavo, zvinhu zvichifamba nenzira yakakwana, vazukuru vachibata pamiviri. Kune vanhu vanoti kana vachiuya vakabata zvikwambo vanopuhwawo hameno ndingaiti chi kana ijurawo yavanoiswa yekuti vakauya matare menyu imi munotadza kuvabata kuti vane zvikwambo. Haikona muzukuru, ini pano uchisvika pano padare pangu pano handina randinoshaya pano muzukuru wangu pano ende hakuna rinosunga ini. Zvakangofanana marimwe zuro pakatombouya pano mumwe akauya nenzira yake yekuda kundiedza pano achida kutapa masimba. Akasvika pano akanga akashonga nhumbi dzake dzechivanhu idzodzi asi achiita semunhu ari kurasika, ari kuita semunhu anorasika njere. Ndakataurira azukuru vangu ndikati mukuona muzukuru uyu asvika pano auya kuzondiedza, haarasike njere munhu iyeye. Akasvika pano muzukuru iyeye, ndikapinda naye mudare ndikamutaurira kuti aiwa ndakuonai masvika mune zvanga muchida asi ndati sumukai henyu muende. Ndakamurova netsvimbo yangu pasi pedzoka dzake katatu ndikati buda hako uende hako muzukuru wangu, zvawafambira pano ndazviziva nokuti ndakaona zvaakanga akatakura bheki rake raakauya naro pano uye nezvaanga afambira. Sekuru vangu vanondiudza zvose izvozvo, ndinenge ndakutozviziva. Hakuna anopinda mumuzukuru umu asingatauri chokwadi, hapana pano, haikona, hazviitike pano izvozvo. Kune vamwe vanhu vanonyepa zvavanenge vachiita muupenyu, vachinyepera kukuda asi vari vachikutokushandisa mumhuri. Asi vanhu ivavo kana vachizenge vabatwa, munhu auya kudare, handigone kunoti munhu uya uya ndimuti handei kudare kana kuti kun'anga tinobatsirwa zviri kutinetsa mumusha. Vanobva vati aiwa ini handisvike ikoko, ini handibate izvozvo, asi ariye munhu ari kutokonzeresa kutambudzika kwekufiwa nekunwiwa ropa nezvikwambo zviri kunhuka, ariye ari kutozviita asi iye anenge asingabude pachena. Kana tauya kunoku abatwa, ini handigoni kunotaura naye kuti auye kudare, panoitwa sei? Zvakanaka muzukuru wangu. Nhau dzakafanana naidzodzo muzukuru inhau dzakawanda dzinotoitika mukati memhuri dzevanhu pakurarama kwavo. Mumwe vakurarama vachiti aiwa imba iyi ndeyekwanhingi inofamba yakadaro, imba iyi ndeyekwanhingi inofamba yakadaro. Mumwe anoti nhingi ndowandinonzwanana naye rege ndifambe ndakadai. Kuno sekuru vanogamuchira vanhu vakadaro, vanogadzira nhau dzavo futi pano nekuti ndinozviziva kuti zvirimo muupenyu hwevanhu. Saka sekuru vanovagadzirira vazukuru vakadaro vanodiwa nasekuru kuno. Anozouya here munhu ari kutipedza mumusha uyu kwamuri imimi kunoku? Nekuti kwauya munhu wekutanga mumwe chete, asi iye tinozomutanga sei kuti auye kunoku kudare? Zvazvinoita muzukuru kana akanzi aramba kuuya kuno kudare, ndinogadzira mhuko yangu yandinogadzira pano inoenda nevazukuru mukati memusha wavanenge vabva, ndichinovarayira marayiro mashandisiro avanoita ikoko anokonzeresa kuti uye ari kuita zvinhu auye kupi, auye kuno kudare. Imwe nguva ndiye anotanga kutounganidza vanhu kuti tadii tambofamba, tadii tambodai, nekuti kunenge kune zvinenge zvichinetsa ikoko. Ini pano sekuru vako muzukuru, Sekuru vanotuma mhepo dzavo pano muzukuru, haikona dzinoenda kunorwa kana kuti dzinoenda kunoreva, ingadai iri pfuma chaiyo yaramba kubuda. Vanhu vafamba vataiwa Pfuma yangu ndakatorerwa pfuma naningi, ndakatorerwa chakati naningi, asi haasida kundiripa. Sekuru vanotuma mhuka dzavo pano, muzukuru wangu, dzinoenda kunoreva pfuma iyoyo kudzamara vazukuru vazodzamara kusvika pano padare pasekuru. Kuabirwa. Sekuru vanotuma mhepo pano, muzukuru wangu. Pane kune munhu anenge abirwa. Kune munhu anenge abirwa. Idzodzo mhepo dzangu ndo dzinonodzosa munhu uye ndo dzinonobata munhu idzodzo. Anobatika sei? Ndabirwa ndiri kuBeitbridge, asi ndogara kuno kuHarare, munhu andibira handimuzivi. Zvazvinoita, muzukuru, ndinotuma mhepo dzinotaura, muzukuru wangu, dzekuti munhu pese paanenge ari anenge achingotaura nyaya yaabva kuita. Ndiri pakati ndazodai, ndiri pakati ndazodai, ndiri pakati ndazodai, ndazoita zvakawanda. Mhepo dzangu ndedzeuroyi, muzukuru, dzinotumwa nasekuru kubva pano kuteera vanhu vakaita seivavo. Handina dambudziko nemazukuru vanobirwa, muzukuru wangu. Vanogona kuuya vobatsira. Vanouya kudare kwasekuru vachibatsirwa, zvinhu zvavo zvichifamba ipapo ipapo. Mhepo dzasekuru dzinosumuka zuva iri rimwe chete iroro, muzukuru wangu. Ndiniwo pano padare Tugu. pangu. Ehe, usati wabva pano padare, tinoita dare pano uripo, asi ndoida vazukuru vakashinga chete. Sekuru vofambisa matare avo. Sekuru hapana chavanomubatisa. Sekuru vadiropa pano. Sekuru vanoda zvinhu zvepanenge panenge pasvikawo matsotsi aya, asvika paya, tsika tsika ipapo, vaitawo zvavanenge vaita. Ndozvo nasekuru kuno kudare, ndozvavanoshanda nazvo izvozvo. Sekuru vokamba hwema veteera vanhu vaye dzamara vabatwa. Koko vamwe vanovhara vanhu mari vaya vaya, achiti muda kuita chakati nechakati, asi hazvizobuda saizvozvo. Ari kuti ndinonokutengera mota asi obva anyangarika nemari yakadaro. Ndo mamwe matara anoitwa nasekuru iwayo. Zvakare, muzukuru wangu, pano kana wakada mhepo yacho ndinokupa. Kana wakada kuti sekuru itai muri pano nezita rake pano, sekuru vanobatsira zvinhu izvozvo, muzukuru wangu. Andibira chikwama ndiri Kunosvika mutown. gudo, muzukuru, kana pamusha pako richiya kuzoreva pfuma yeurorwa. Unozviziva here izvozvo? Aiwa. Sekuru vanoita nhau dzakadaro. Panosvika mukanya, muzukuru wangu, tsokwe inoenda kunotaura kuti inonoreva mari, inoenda kunobvunza. Ichitoburisai mazwi evanhu. Inotoburitsa mazwi evanhu. Sekuru vanoita zvinhu zvakadaro, muzukuru wangu. Pane zviripo, muzukuru, zvakakurisa zvinoitwa nasekuru kuvazukuru uku. Chinongodiwa ndechekuti vazukuru vanofanira kufona kwamuri achitaura, hatingaapedze matambudziko acho. Zvakanaka. Chiripo ndechekuti vanhu, vazukuru vanofanira kufona panhamba dzataisa apa idzi, kuitira kuti vazive kuti chiri kundinetsa nechakati chakati, vozozvinzwira pachezvavo. Aiwa, vazukuru ngavasununguke zvavo, ngavachaye zvavo tichikurukura, Ndisati tichibatsirana. Tisati tavhara chirongwa, kune vanhu vari kupondwa nevanhu vavasingazive. Vanhu vane hama yavo yapondwa. Sekuru, vanhu vakadaro vanobatsirwa sei Vanhu kuti vazive vanhu vaponda munhu? Vanobatsirwa, muzukuru wangu. Unoona zvinoita vanhu vaya vanoponda vanhu ava, mumwe anotora kana chidimbu kana chemiri wake, ingava nzara chaiyo vanotora, chingava chidimbu kana chembatya vanotora, vaenda kunotsipika. Zvazvinoita isu kuno, kana vanhu vakadaro vachinge vauya kuno kumatare, tinopinda matare isu. Tapinda matare pano, tinoudzwa nzira dzokufamba nadzo dzokumutsira mufi. Sekuru pano vanomutsira mufi enzira dzakadaro pano. Mufi yeye ndiye anoenda kunorwa. Changu inini kukwira guva rake chete, ndoita zvandinoita ipapo, ndotaura naye ndini, ndomutuma kuenda kunoita basa. Sekuru vanoita nhau dzakadaro, nhau dzinoshupa mumisha yevanhu, yezvikwambo, uroyi hwanetsa mukati memisha dzevanhu. Sekuru vanobatsira, vanoparadza hondo dzese idzodzo, muzukuru wangu, zvichifamba nenzira yakakwana. Sekuru Mashongera vari kutaura nyaya yekuti hakuna chinokona kana uchinge wasvika mumatare mavo. Chii chakunetsa kwenguva yakareba? Vari kuti parunhare rwakaiswa pascreen urwu, vafonere wovataurira kuti aiwa sekuru, ndauyawo inini, ndine matambudziko akati akati andiri kusangana nawo. Zvikada pamwe usati waataura, vanotokutangira pamberi kuti iwewe muzukuru, nyaya yauri kufambira ndeyakati, wanetseka nedambudziko rakati, zviri kunetsa mumusha menyu ndezvakati, usati wazvitaura. Sekuru, kune vamwe vazukuru venyu vasingakwanisi kusvika pano pamatare, vari kuSouth Africa, vari kuUK, vari kuAmerica, hameno kwavari. Munoshandana sei nevanhu vakadaro? Vazukuru vakadaro, muzukuru wangu, ndinoshandidzana navo zvakanaka chose. Tinoita matare edu kuno, vachitumira mapadza avo edare kuno, tovamba matare nevazukuru vangu. Vazukuru ava ndinenge pandinoita dare revazukuru vari kunze kwenyika ava, ndinenge ndichiita mavideo call ai navo vachiona pakutanga kwangu kwandinoita dare, nokuti ava vari kurava. Ndinonyanya da kuti vaone kutanga kuri kuita dare neniwo ndichitanga navo kuti tisarasane. Ndo mashandiro andinoita nevazukuru vangu vachibatsirikana. Kana kuine ari kudirwa makwenzi, sekuru vanogadzira nzira dzekuti makwenzi aende ikoko vachishandisa DHL, mishonga yevazukuru vangu ichienda kunyika dziri kunze. Ndinovabatsira vazukuru vangu zvakanaka. Tangotaura matangira makaita basa, tikataura zita rasekuru, zita rehomwe chairo chairo rinonzani kuitira kuti vanhu vagare vachiziva? Uyezve paya panozinzi paakutumirwa mari yedare, inosvikira pazita rakanzi chii, uye izita rehomwe here kana kuti izita revazukuru? Pajekesei ipapo. Zita rinosvikira mari yasekuru izita rinotaura kuti Tinashe Kamutseta. Ndo zita rinobuda ipapo. Tinashe Kamutseta ihomwe yasekuru here? Ndo yatiri kutaura naye here, kana kuti pane mumwe muzukuru anonzi Tinashe Kamutseta? Aiwa, ikwete, ndiyo ihomwe iri kutaura yasekuru. Tinotenda. Zvakanaka. Muri kuzvinzwira, vateereri. Kana muchizenge mataura nasekuru pavideo call, vanezenge vachikupai zita irori rekuti Tinashe Kamutseta, rinova ndo pamunezenge muchitumira mari World Remit mukuru kana Western Union kuti isvike kwavari, nekuti vana Mashongera vanozozviti tiri ana Mashongera, ivo vasiri vana Mashongera, vari macopycats, vanowanika vakadaro. Asi kuti zvakadaro zvisaitike, sekuru vari kutaura kuti munotanga maita video call, movaona. Kana muchinge vaona, vokupandirai matare enyu. Vakupandirai matare enyu, vokuudzai muripo uripo. Vakuudzai muripo uringo uripo, munoisa muripo iwoyo, moshandirwa zvamunoda kunge muchishandirwa. Isusu chatinozongoda kuziva pamwe nedzimwe dzemanguva, kana makasununguka, matestimony, kupupura kuti isu taive nedambudziko rakadai, asi sekuru pavatakataura navo zvakazopera, zvakatibatsira. Tinofanira zvakare kutaura nemi kuitira kuti basa rasekuru rirambe richikura, richienderera mberi, kuitira kuti vanhu vazive kuti ichokwadi, vanhu vane matambudziko vanogona kuyambuka. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu vakateerera, vakaona nyange nevhidhiyo yamadzibaba aJoshua vachibatwa, muda kuvati kudii, takatarisana nematambudziko anosangana nevazukuru venyu vemuno muZimbabwe vanogara kwakasiyana siyana? Aiwa, zvakanaka, azukuru angu. Ndinoti azukuru vese vadziudzwa namatambudziko, uyai kwasekuru Mashongera, anokubatsirai. Azukuru vari kutambudzika mukati yembereko, vari kutambudzika mukati mekugara medzimba, uyai kuno azukuru, sekuru venyu ariko. Sekuru vanokubatsirai zvichifamba nenzira. Vanenge vafirwa mukati memisha, zvavasiri kunzwisisa, svikai kudare kwasekuru, sekuru vanokubatsirai, vazukuru vangu. Zvakanaka, azukuru vangu. Ndivo sekuru Mashongera vatipa mukana wekuti tigone kukurukura navo, tichidzokera munyaya yakaita kuti imimi vateveri vechivhitivhiti cheSly Media TV muvazive. Tati nhasi uno vatidzidzise nekutipandira mazano uye nezvine mabasa avanobata akawanda avanga vachitaura nhasi uno. Havana kuapedza ese. Chirongodiwa ndechekuti mufone panhamba dzavaisa paskrini idzodzi, motaura navo. Vari mukati meino nyika yeZimbabwe, makasunungukawo zvekuti mufone muchinzwa kuti variko here, mouyawo. Musazoita mavideo call muri muno, nekuti kunozenge kwangoone mavideo call chete chete. Asi vari kuti svikai pamatare kuno kuSunway City, vanenge vachikurondedzerai kuti munofamba sei. Sunway City iri munzira, tapfuura Mabvuku takananga kwaMutare, tasvika paservice station yamunenge makuda kukona muchipinda muZimre Park, kurudyi kana muchibva kudhorobha reHarare. Kana muchibva nekwaMutare, mapfuura panonzi paGeorge nepaTM, masvika paservice station ipapo, mukatena kuruboshwe rwenyu, ndo nzira inenge ichienda kuSunway City. Ndangoti ndingoti ndingokurerutsirai zvishoma mafambiro amunoita kana muchiya kwasekuru Mashongera kuSunway City. Ini ndakamirira Tarumbidzo Rudhenya akabatawo makamera. Ini ndinonzi Mukoma Sly, simbi yebasa. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Oi, oi.